Isusu chatuda kusimbisa ndechekuti munhu wese ngaabude mangwana, ngatibude muhwandu hwedu kunovhota. Hazvina basa kuti zviri kunzi chii, iwewe ngosvika chete papolling station yako yakatarwa ugadzirire kunovhota. Paballot paper zvinganetse kuverenga, asi tsvagiridza, tora nguva yako kuti unyatsi kutsvaga kuti triple C ndeupi. Unobvisa ZANU-PF unoti aiwa haisi yangu iyi, lead iyi haisi yangu iyi, MDC haisi yangu, wotsvaga petriple C nyangwe pachinetsa kuverenga pachagei. At the same time, isusu vetriple C magweta edu ari pano, elections directorate vari pano, tikutorowo matanho ekuonawo kuti zvakafamba sei, especially kumhizha primary school. And kune dzimwe nzvimbo zvakare kwazvakaitika izvozvo. Mutemo unotaura pasection 51 yeElectoral Act kuti hautange kuvhurunura maballot paper macandidates asipo, hautange kuvhurunura maballot paper maagents, mapolling agents asipo, hautange kuzviita uri wega. Tizvide izvozvo, tikusimbisa ZEC nemapresiding officers enyu, teedzai mutemo, teedzai bumbiro remutemo. Kune vanhu vari kunzi vakapiwa hupfu nechikafu nezvimwe vachinzi aiwa tichanotarisa. Ndoda kusimbisa kuti your vote is your secret. Hapana munhu anotenderwa kupinda newe polling station uchinovhota. Ramba kuteerwa paunoenda kunovhota. Ramba kunyora pasi zita rako kuti wavhota. Your vote is your secret. Ndo zvinotaura constitution yedu iyoyo. Saka vese masabhuku ese atikunzwa kunana Mutasa nekumwe kwese kwese hazvipo pamutemo izvozvo. Saka isusu kumasupporters edu nevanoteedza triple C, musatye, musapindwe nemweya wekutya. Mangwana ngatibudei muhwandu. Maqueue anogona kunge akareba, but ngatimire izuva rimwe chete. Uye President Chamisa vakataura vachiti this is the queue to end all queues. At least tikamira mangwana tinenge takuona kuti takuenda nenzira ipi takanangana ne2023 kuitira kuti tizoita 6 million votes edu, 2/3 majority in parliament nema clean sweeps kuma local authorities.